So I'll read from Luke 15. Unogona kuvabatsira. From Luke 15. Luke 15 inyaya iri common yaprodigal son. So I'll start from Luke 15 verse 21. I'll start from verse 20. But while he was still a long way off, his father saw him, and he was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. The son said to him, "Father, I've sinned against heaven and against you. I'm no longer worthy to be called your son." But the father said to his servant, "Quick, bring me the best robe, put on him. Bring out the ring and put on his finger, and sandals on his feet. Bring the fatted calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost, now he is found. So let us celebrate." Meanwhile, the elder son was in the field. When he came to the house, he heard the music and dancing. He asked one of the servants, and he was told that your father has killed a fattened calf because your brother is back safe and sound. The elder brother became angry and refused to go in. So his father went out to plead with him. Tichagumira hangu ipapo, tichatsanangura zvimwe zvacho. Nyaya yaprodigal son ndofunga tinoiziva, yemukomana wakapiwa pfuma nababa wake, ndokubva aenda nyika iri kure, ndokuzodzoka. Adzoka, baba ndokubva vaita mabiko ekufarira kudzoka kwake, but pane asina kufara nekudzoka kwake, the elder brother. So mukomana uyu wakadzoka kuna baba, wakadzoka mumba, but the elder brother was not happy nereturn yemukomana. Chikonzero, the elder brother akaziva zvisina kunaka zvakaitwa nemumwe wake adzoka. Anga aine record. Ukaverenga deeper and further, uchanzwa achiudza baba kuti mwana wenyu wamuri kufarira uyu akadya mari nezvifewe. He squandered his money with prostitutes, akararama upenyu hunonyangadza. Sei mamugamuchira mukauraya mombe? Ini ndiri pano, but ndofunga unotora rimwe. Ini ndiri pano nemi ndichiita zvakanaka nguva dzese, ndichiita zvakanaka nguva dzese, ndichiita zvakanaka nguva dzese, but hapana chamandipawo. So the elder brother ane vhangeri recondemnation, although he's saying the truth kuti mukomana akararama upenyu hunonyangadza ari nyika iri kure. Baba vamuaccepta zvakadaro. Why? Nokuti baba pari kutarisa mukomana uyu vati he was dead, but now he is alive. So uyu ari kukipa record yeadead man. Baba vari kuti anga akafa, iye zvino mupenyu. Uyo ari kuti mwana wenyu akadya mari nezvifeve ari nyika iri kure. So tine vanhu vaviri pamba panapa. Baba vari kuhandla mwana uyu vaine mindset yekuti anga akafa, he was dead, now he is alive. Mukoma ari kuti, "Ah, he was not dead. Record yake ndakainzwa, akadya mari nemahuri ari kunyika yaanga ari." Problem yandinayo namukoma ndeiyi: kana mukoma vachiziva kararamiro kaitwa nemukomana ari nyika iri kure, zviri pachena kuti mukoma vaigona kunge vanga vachienda ikoko kunomuongorora kana kuti vaitumira vanhu. Mukoma havana mwoyo wekudzora munin'ina kana kumubatsira. Vanongoda kukipa marecords kuitira musi waanodzoka, nokuti haaifanirwa kuripota kuti munhu aidya mari nemahure kana asina information yaitika nemukomana uyu. He had the information, but it did not help his brother. Akamirira kuzongotaura kana adzoka kuti mwana wenyu aidya mari nezvifeve. So pano paita vhangeri according to the brother nethe gospel according to the father. Baba havana basa nerecord yese. Mwoyo wavo unorwadziwa nekuda kwemwana wavo, ende uri kufara nokuti mwana adzoka, but umwe mwana, the elder brother, is not happy. Ndinofara kuti mukomana paakadzoka haana kusvikira kune mukoma, akasvikira kuna baba. Wandiri kutaura kuti mukoma, ndofunga pamwe haumuzive, unaye, kwete mukoma wako ayo. Common sense, sei ndichimuti mukoma? Mukoma akanyengetedzwa nababa akaramba kupinda mumba muri kufarirwa muwakadzoka. He did not get in. Mukoma wandiri kuti ndeuyu ane one character yakafanana nemukoma uyu. Nyama. Nyama neropa hazvipinde ushe hwekudenga. So when you worship God according to common sense, you judge yourself. Mwari ane maonero aanokuita, iwe une maonero aunozviita. Bible nemirror zvine difference one, nyange zvaida kufanana. Ukaenda pagirazi unoona zvauri, but ukaenda pashoko raMwari unoona zvauri maringe iye. I'll repeat. Ukaenda pagirazi unoona zvauri, but ukaenda pagirazi rinoti shoko raMwari hauoni zvauri, unoona zvauri maari. Maonero anokuita Mwari Baba akasiyana nemaonero aunozviita. That's why mukomana uyu paaidzoka akati, "Musanditore semwana." Ndo maonero aari kuzviita, kuti ndakatadza pasi rekudenga, saka musanditore semwana. Maonero ake. Maonero ababa vari kuti mwana wangu adzoka, maonero emwana anoti, "I'm not worthy to be called a son." So mind ine mukomana pakudzoka iri wrong, although he is back. Ndoimwe nhamo yataanayo. Vanhu kunyika vakabva vakauya kuchechi, but problem yavo, they don't have the mind of Christ. Vanonamata through common sense, yet in Romans 12:2 inoti, "Your mind must be renewed by the word." Kureva kuti kana usina renewal of mind, you worship like this guy, kuti unozvitonga wega, unozvipa mhosva wega, unozvidzvanyirira wega. Izvezvi kune anototi kana achinamata anoti, "Mwari, handina kukodzera, ndiwanireiwo nyasha." The truth is, you are now worthy through Jesus. Wanga usingakodzere. Izvezvi nokuti wakagamuchira Jesu, wava mwana waMwari, unokodzera. I know sometimes you can take it from the scripture yekuti Roman centurion akati, "Am not worthy kuti muuye kumba kwangu." Murume uye neni takasiyana chinhu one. Inini am worthy because Jesus died for me. Uyu paakati, "Am not worthy," Jesu anga asati aenda pacross for him to become righteous. So danger imwe iripo, some, they know the gospel. In fact, it's not the gospel rese riri before the cross, haisi gospel. The gospel starts from the cross. Paakadeura ropa akava nemavanga, akaunza yatinoti New Testament, yakauya through shedding of the blood. Now you are righteous. Before the cross you were not. So danger yatiinayo ndeyekuti mukomana uyu paakadzoka kuna baba, ane mafungiro ake pamberi pababa. Ari kuudza baba zvekuita, "Musanditore semwana." Baba vari kumutora sei? Vari kumutora semwana. Vari kuti, "Mwana wangu anga akarasika adzoka." Iye adzoka wacho ari kuti, "Am not worthy to be called your son." Battle yaapo ibattle of knowledge. Uyu ari kudzoka but nemafungiro ake, but ari kufanirwa kuziva kuti kana ndadzoka kuna baba ndinooparita semafungiro avo. Now you hear me. So the elder brother, ndinofara kuti pakadzoka mumwe wake, iye anga ari kumunda, nokuti dai akati andaonana namukoma vakadaya mumba hamupindike. Aiudzwa kuipa kwese kuti ndakanzwa kuti wakadya mari nemahure, inda wadzoka kuna baba. Thank God akadzoka mumwe wake ari kumunda. Nhamo yatiinayo ndeyekuti takainga Mwari, but takasvikira kuvakoma. Vakoma vandiri kutaura ndivava common sense. When you worship God, you surrender your thinking to have the mind of Christ. Ziva Mwari maonero aanokuita, madiro aanokuita through the blood of Jesus. Iwe ukazvisudurutsa kubva pamuchinjikwa paropa raKristu, une maonero aunozviita. Can I shock you and help you? Do you know kuti hauite mutadzi nokuti watadza? Ukatotadza ukagamuchira Jesu, hauve mutadzi, unenge uri munhu atadza. Kuti uzinzwisise, haumbofa wava mutsvene kana usina kugamuchira Jesu. Even ukagona, dai kugona kwaikuita mukristu, hapana need yekuparidza. Uri kugona wani, saka utori chinoita kuti tikuparidzire kuti utendeuke. Kureva kuti you must receive the identity through Christ. Hauite mutsvene nokuti une zvaunogona. Saka hauite mutadzi nokuti pane chawatadza. Wakaitwa mutadzi nokuti wakaberekwa nembereko yaAdhamu akatadza, kwete nokuti wakatadza. Wakaberekwa neakatadza. Saka the first birth yakakuita sinner. When you are born again, you become the righteousness of God through Christ. Nokuti kana wakaitwa mutadzi iwe usina kutadza, zvoreva kuti haikusi kutadza kunokuita mutadzi, kuberekwa. Pawakaberekwa nembereko yaAdhamu, wakaitwa mutadzi. Handiti Adhamu paakatadza ndopaakanoti ndakashama, akapfeka. Kupfeka isaini yekuti akunyara nokuti atadza, amutadzi. Saka uchiona munhu wese paanoberekwa, vanhu vanenge vakatogadzira hembe dzekuzomupfekedza. Isaini yekuti ndo type iyi akazopfeka yatadza. Ukada kubata shuwa kuti hausi mutadzi, kumura. Ukaona uchinyara, ndizvozvo wakatadza. Nokuti munhu anga asina kutadza, anga asingapfeke. But uchitoberekwa watoo mutadzi. Why? It's by birth, by the blood. So when you are born again by the blood of Jesus, you become the righteousness of God through Jesus. So kana wako haunamate kuti Mwari akude, unonamata nokuti Mwari wacho anokuda. Foundation yako ikasava nethe truth, the correct gospel, unopedzisira wa enemy yako iwewe, not the devil. Building strength yayo iri kufoundation. Foundation is the unseen part of the building, and ndomunoinvestwa mari yakawanda, munopinda simbi, munopinda cement. Why? Kureva kuti ukazoona kwakuita macracks kumusoro, usaedze kuna macrack, redig the foundation. Saka danger yatiinayo, tine wrong foundation. Mukomana nyangwe akadzoka kumba, you are still wrong even adzoka, nokuti aida kuti baba vamutreate sezvaanofunga, yeti baba vari kumutreata sezvavanofunga. Ari vanhu vanodiwa naMwari. Zvakaitwa pamuchinjikwa zvakaitirwa munhu wese, but knowledge ikasasvika iri correct, vanhu vanopedzisira vakuti dai Mwari andida, iwe uchitodiwa kudhara. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Zvinoita kuti usabvume kuti Mwari anokuda kutambudzika. Nhamo inokuparidzira kudarika Bhaibheri, inokudza kuti kana wadai so hamuchi. Hey, vakuru, Satani haasi kuzorivhesa zvakaitwa paCalvary. It's a done deal once and for all. The blood was shed for humankind. If you believe, you can be saved. Izvozvo saka uchiona kuti even today hakuna dhimoni rinomanifesta chiri munhu aende kudenga. Ndinaye haaripinde denga racho, haapinde. Madhimoni haana basa nekuenda kudenga kwemunhu. Aripo here akamunzwa dhimoni ichitaura kuti kudenga haende ndinaye? Madhimoni anotaura zvepano, haaroorwe, haachate, haashande, mota yacho haidrive. Inda madhimoni ari worried nezvinhu zvisina basa. Anodii kuti kudenga haende tonight, takamubata denga hapinde. They know kuti kupinda denga, it's a done deal, you need to believe. As simple as that. Iwe, Satani akazviprova pacross, nokuti Jesu akati kune imwe mbavha tiri kuenda. Kureva kuti kudenga hakusi kuenda vari right, kuri kuenda vanhu vanotenda Jesu ari right. Kana Jesu akati kumbavha tiri kuenda, kureva kuti ndo type ichaenda ye isiri right, inenge yatenda muna Jesu ari right, munoendeswa. Ukaona program yaitika pacross inoti uku kwaiva nembavha, uku nembavha, Jesu ari pakati. Vaviri vakadamburwa makumbo, pavakauya pana Jesu havana kumudambura. Iyoro richiita sedrama, it's a shadow picture to the church kuti hamusi kuenda nekuda kwemafambiro enyu, iye ndiye akatofamba kuti akutorei. Yes. Alright, rega ndizokorore. Pamuchinjikwa Jesu bedzi ndiye asina kudamburwa makumbo. Matsotsi ari maviri akadamburwa makumbo. Punishment iyoyo was a prophetic message to the church kuti hasi mafambiro enyu anokuendesai ikoko, iye ndiye akatofamba kuti akutorei. Why? Nokuti ukadzoka kuna Genesis, nyoka yakatonzi ichadya guruva 1, icharuma chitsitsino 2. Zvoreva kuti kana munhu achifamba, guruva rinozara kupi? Saka nyoka kana yakanzi ichadya guruva, kureva kuti inenge ichidya zviri mutsoka dzemunhu, kureva kuti icharuma mafambiro. Tsoka dzinongoreva mafambiro. Saka mbavha zvinosara, but iwe uchienda. Somebody is not hearing me. which represents the devil, yakanzi icharuma chitsitsino, ichadya guruva. So munhu kana akuenda kudenga, Jesu apromisa mbavha kuti tiri kuenda tese, oirega ichidamburwa makumbo. Ipicture yekuti the devil chaari kuda kuattack, but he was still far in understanding. People are now back to the church, they are back to the house of God, but they are still far. Why? The problem ndekuti the gospel now is the problem, not what happened at Calvary. Zvakaitika paCalvary hazvina reverse, but zviri kuitika papulpit zviri kurivhesa vanhu, zviri kunyima vamwe opportunity. Paita vhangeri revakoma. Mukoma akati kudii kuna baba? Mwana wenyu akadya mari nemahure, akararama upenyu hunonyangadza, indama mugamuchira, mukamurayira mombe, mukapinda mumba. Mukoma rake nderekutresa record yekararamiro kako, but baba ravo nderekukudzimira record. What? He was dead, now is alive. Kuda kuti mukoma ari kuripotera chitunha. Imagine woenda kurotondoro, woti pane munhu akandibira, onzi toda kuti polisi inomutsvaga, ari kupi? Woti akafa. Kwako inotongwa sei kana iri nyaya yemunhu akafa ari kuripoterwa? Haitongeke. Why? Haasungike, guva harisungike. Saka vhangeri rababa rati he was dead. Uyo ari kuti aidya mari nemahure, baba woti aiyo because anga akatofa. Ripoti yakutaura ndeye munhu anga akafa, kurati haiexist. People, hear me very well. Problem yatinayo, tine vhangeri revakoma. Mukoma ari jealous to this boy. Why? Chinopa jealous, mukomana akapiwa mari, akaenda nyika iri kure, akadya, akadzoka, pakabayiwa mombe, akadya futi, akadya ka2. Saka mwari kurwadziwa kuti ungadye ka2 iwe une record yakadaro. Iwe hausati wamboonere vanhu vaunojaja vachingoropafadzwa naMwari, vachitozviti ndiri nani panei, patinda Mwari achimitira zvakati. The mind of the father is different from the mind of the elder brother. Baba vane mafungiro akasiyana neemukomana uyu, but mukomana ari kuti, "Baba, zitai munhu sezvandinofunga inini, ndiri right, handina bvira ndaenda kure." Ehe, kure hauna kuenda, but mumba hausi kupinda ka. Problem ndeyekuti vanhu kunyika vakabva, ndokubva vauya kuchechi, havasati vava muna Mwari. So mind yemunhu asiri muna Mwari ari muchechi iri judgmental, nokuti muna Mwari mune grace. When you speak like that, people, they think uri kusimudzira kuti itai zvivi. It's a done. Inzwa, kana Kristu akurarama mauri, one, the mind of Christ, you don't do it. You can think about it, zviri normal, because you are a man. I'll give an example. Zvinotenderwa kuti uregedze shiri dzichibhururuka pamusoro pako, but ichoice yako kudzitendera kuvaka dendere mumusoro mako, nokuti dzikabhururuka nepamusoro pako apa hausvikire, dzine mukana wacho, but kuti dzivake dendere mumusoro mako ichoice, nokuti unosvikira. So to think if zvinoita, to do evil is not your nature, because Christ is in you. But unombofungirei zvakaipa? Kufunga nekuita zvakasiyana. Why? The devil can tempt you, but God can defend you. Jesus was tempted, akanzi svetuka apa, haana kusvetuka, but mupfungwa make nyaya iyo yakasvika. Kurati unotendera kuti dzibhururuke pamusoro, but unogona kusadzitendera kuti dzivake dendere mumusoro mako. Nhamo yatainayo haisi yekushaya Jesu akatifira, ndeyekuparidzirwa zvisiri izvo. Isu takafirwa. Jesu akatofira munhu wese. Nyasha dzakaitika paCalvary ndedzemunhu wese, but ukazvitarisa panyika, haasi munhu wese ari kubhenefita maringe vhangeri riri kurohwa. Vhangeri remukoma, kana mumwe akadzoka, harisina welcome, rekutoudza baba kuti aidya mari nemahure kunyika iri kuro, akararama zvisingaite. Vhangeri rababa nderekubayira type iyoyo mombe, votofara, votomupa bhutsu, votofara, votomupfekedza ringi nejaketi. Mumwe achiri angry, is not happy. Hama dzangu, inzwai apa. Pfungwa yaMwari ukaiziva, hautarise kuti ndinge ari kuitei, unotarisa hwako upenyu kuti urarama sei mari. Inzwa, uyo ari kuti inini handinobvira ndakanganisa kana kudii, kana kudii, kana kudii. kutokanganisa musi wadzoka mwoyo wake pakukondema mwoyo wake uye achiramba kuwirirana nababa. Baba vari kumunyengetedza kupinda mumba like the guys vaitatisa Zakeyo kuona Jesu. Jesu aenda mumba maZakeyo, vakati ah, aenda mumba memutadzi. Gamba ivo vachangobva mukutadza nokuti vanyima Zakeyo opportunity yekuona Jesu. The mind of the brother ndeyekukondema nekupa mhosva. The mind of the father vari kuti, "I'm happy my son is back." The other brother is not here. So pamba apa paita vhangeri. Let me take you to the Old Testament, Genesis 25 and 26. Isaac achitaura nevana vake mumba, achitaura naEsau, first born yake, anoti, "Chienda utore uta nemise, unobata mhuka. Kana auya nayo, bike sezvandoda, ndikuropafadza." Rebheka ndokubva azvinzwa, kwakutaura naJacob. Jacob ndokukasika kuita, kwakuwana the blessing ahead of Esau. Ukazvitarisa, watangira pandataura, mumwe akatora zveumwe, akatsotsa umwe. Ukadzoka kumashure, Rebheka achiine pamuviri pakarwadza, akabvunza Mwari kuti, "Inda zvichidai mandiri?" Mwari vakati, "Wakatakura ndudzi mbiri, mudiki achabudirira kudarika mukuru." Kurati prophetically Jacob was blessed by God vasati vaenda kunotsvaka mhuka dzekuti varopafadzwa. He was put ahead of Esau by God. Saka paita Rebheka akanzwa Mwari, wobva paita Isaac ari kushanda nezvaanofunga. So vhangeri mumba ranga riri two side, ramudhara neramoms. Mudhara raataura kuna Esau riri wrong, nokuti riri kuda kupikisa rakataura Mwari rekuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. So kana uri mumba imomu manjo, zvakuda kuziva kuti uyu akanzwa Mwari here kana kuti ndo zvaanofunga. Nhamo yatiinayo, observation haisi revelation. Vanhu pavakaramba vakadzi, vakazobvunza Jesu, "Mozisi waititendera kuramba vakadzi, saka imi munoti kudii?" Jesu nokubva ati, "Hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna anopatsanura. Mozisi wakakutenderai aona kuoma kwemwoyo yenyu." Aona, that's observation. So vanhu vaiita according to the observation of their leader, but the mind of God ndeyekuti chabatanidzwa naJehovha hakuna unopatsanura. Uri kuona nekuti vanhu vakatova wrong, vachitofungidzira kuti vari kuitira Mwari, vasingazivi kuti vari kuita maonero emukuru wavo. People, hear me very well. Mukasatinamatira, instead of revelation we can preach out of observation. Denga rikasandipa vhangeri rinobva kudenga, tinongotorawo mudenga, nokuti kune vasingazive rekudenga ravanofungidzira kuti ndiro. Kana wataura zvemudenga, Abraham was a prophet. Genesis 15, Mwari vakati, "Isa zvipiriso, I will pass by kuti ndidye zvipiriso zvako." Aprepare Abrahamu akuti rarei, Bhaibheri rinoti kwakauya makunguo achibhururuka, Abrahamu akamadzinga. Makunguo imhuka dzakauya nemudenga dzichida kudya, akadzidzinga nokuti akamirira Mwari wekudenga, kwete zvemudenga. Kureva kuti akava nerevelation yekuziva attack yadevil ndeyekuti zvinhu zvacho hazvive nepasi. Wakamirira Mwari wekudenga, anotuma zvemudenga. Zvakudhipenda kuti kudenga unokuziva here kana kuti mudenga ndokudenga kwako. Problem yedu haisi kuti Jesu haana kutifira. Done deal was done already at Calvary. The problem is us preachers. So chino takasiyana ende tichipikisana tese. Hatipikise zvakaitika pamuchinjikwa, tinopikisana maonero edu, manzwiro edu, kwete kuti zvakaitika hazvisirizvo. Ah, wese kana akauya achituka mumwe mushumiri, anopedza achiti, "Jesu ndishe." Ah, asi usatozvinzwa kana vakatukana sei, vanobva vati, "Jesu mwanakomana waMwari." Hatipikisani ikoko, tinopikisana maonero, observation. Kunoti paakudiwa vanhu vanoziva kuti this is observation and this is revelation. Maonero abishop, asi iyi ndo pfungwa yaMwari. Mukoma ari pamba akati, "Baba, munhu akadya mari nemahuro." Sei mamugamuchira? Baba vakati kudii? He was dead, now is alive. Saka tip yandida kupa mukomana ari mumbo, usabude panze. Blazi havasi kukufarira. Kana wakunamata usabude muna Mwari, vanhu havambokuda, vanokukondema. Kana wakainga Mwari, namata Mwari. Ukada kutsvaka pfungwa yevanhu unokuvara. Vane rekodhi yenyaya dzako vanhu. Ndinofara kuti dhei rakadzoka mukomana aka, that's why Bible richiti paakaonekwa achiuya baba vakamumhanyira. Inda baba vasina kumirira kufunga kwakwe, iye achifamba mudhara ndokubva amhanya. Mudhara aitoziva kuti ndikanonoka akaonana nablaza apinde muteni. Mudhara aitoziva ndikanonokera mukomana akaonekwa nevakomana pakaipa. Kunoti baba vaitotya mukomana ari pamba, saka zvati pano ndikatangirwa nemukomana uyu akaonana anobatiswa chokwadi chese kuti wakahura, ukadii ukadii, dhara asitombokuda, wakunyepera pfungwa yababa. Yet is the one who is bitter. Kana wakauya kuzonamata wakainga Mwari, kwete vanhu. Vanhu havana mbosika vakatokuona wasikwawo. Vanhu havambokufira, akakufira ndiJesu. Ukatarisa kuti ndofuka vanhu vachamira neni, vanhu vachazodai neni, you are wasting your time. Amira newe more than a friend is Jesus, more than a brother is Jesus. Ndo yakaonekwa nababa iyo kati pano pakutoda marathon. Ndikanonoka mukomana uyu ndikatangirwa nablazi vake pamba hasvike. Tine vanhu vari kutadza kuuya kuna Mwari nokuti vakajumwa nevakomana murodhi. Second Samuel chapter 15, strategy iyo yakarongwa ikamboshandira mukomana anzi Absalom. Absalom aita coup yekutora chigaro chababa wake. Chigaro chekwaIsraeri waichipiwa naMwari zvenyasha, but pane paakaona kuti nyasha dzanonoka, better ndiite zvemutsimba, ndokubva avaka muzinda wake. Example, panapa ndo pamba paKing David, ino ndo road inoenda kwamambo. Second Samuel chapter 15, Absalom ndokubva avaka yake imba pano. Haana kuvaka paside, akaivaka murodhi iyoyo, kuda kuti unorasika uri munzira chaiyo. Kurasika iko kunoti netsei kuti kucorrect ma, because unenge urimo but wakarasika imomo. Akatoziva ndikavaka paside vanhu ava uye nekuno, but ndida kuvaka murodhi yekwamudhara chaiyo. So avaka muzinda wake panapa, vanhu vaiti vakauya vaitoshamisika vatosvika, zvazvanyore kusvika ikoko, very easy. Vada kupfugama kuti vataure namambo, zvanzi aivasimudza ovatsvoda ovati, "Asi dai muna mambo seni, mhaka dzenyu ndaidziita mushe." Ndobva ahwina pfungwa dzevanhu. Winning people and winning souls zviri different. You can be cunning to win the mind of people, but you need the grace of God to win souls for the kingdom of God. Kuti chechi izare hazvitupe, hazvitomboda mweya, zvinongoda kuchenjera koza kuti vanhu vakufarirei mazuva ano. Kwavari kuenda worohwa mari, ikuita mitapudzi yangu mbichana, unongoroka strategy, zvinongoda kungochenjera mbichana. Ukada kuti vanhu vakuda, hazvitomboda Mwari mukadzi, kungorisecha kuti vanofarirei, zvii zvavamboitwa kune dzavanopinda, ningocreata kadifference vapinde kwedu. You can win people, but soul winning, you talk about Jesus. Zvinoita kuti munhu ari kuda kuvaka chechi ambomira kuparidza Jesu, andovati Jesu iyo ndianotoparidzwa futi kune vanhu ivava, saka havauye. Ndikataura Jesu havauye, pandikataura kuipa kwapasta wavo nemabirwo avari kuitwa vanouya. You become cunning. Ende vanhu vatikufunza kuti vari kutendeuka havasi kutendeuka, vari kungojoina imwe chechi, nokuti chinonzi kutendeuka kusiya humwe upenyu husiriwo, but vanongoti vachiita zvavari kuita zvanongozopinda iyi yakavarerukira, yavanonzwa kuti uyu ndiye akadanwa. Imagine neurombo huri munyika, ndikakuti yedu haina basa nemari, mwoyo wako, next week hatikwani muchechi. Kungouya zvako, kungouya kugara. So Solomoni yaari kuita panapa, ada kuhwina vanhu, ndokubva avahwina, vakamubheka. Akatova nemabhiza, akatova nemotorcade yake. It's not the mind of God, he was cunning. People, hear me very well. Issue yaprodigal son, baba chakavapa kumhanya. Vaitoziva ndikasamhanya aka ndikatangirwa nemukoma wake vakaonana hasvike. Tine vanhu vakauya kuchechi but vasina kupinda mupresence yaMwari nekuti kune vakomana vakazovapa rimwe vhangeri repanze. Vhangeri ramukoma harina kumira mushe, rinotaura kuipa kwako. Vhangeri rababa rine nyasha, rinotaura kuti he was dead, now is alive. Alright, indava baba vane soft heart towards this boy, yet the elder brother ari very rude and arrogant. Inyaya yekuti baba vachitarisa mukomana uyu vari kuona ropa ravo. Baba vachitarisa mukomana uyu vari kuziva kuti vana ndine two. Mukomana uyu uyu haasi mwana wake, mukoma munin'ina wake. Kureva kuti hati yemunhu akabereka yakasiyana neyemunhu waasati abereka. So mind yababa ndeyekuramba vaine vana two. Mind yemukoma ndeyekuti arambe ari one mwana anonzwisisa. Saka kana achitaura nababa wake so anotaura kugona kwake kuti anobvira ndakukanyai kana one day. Iye ndikumahure kunoenda mupfana, indoswera ndiri pano. Horaiti, zvaunoswera uri pano usina kukanya baba. Indava baba vari kutadza kukunyengetedza kuti upinde mumba. Nokuti inzwa, there is a difference kuva pamba nekuva mumba. Mukomana uyu haana here kuenda nyika iri kure, but nyangwe anga ari pamba haana kubvira apinda mumba. Uyu akaenda nyika iri kure akadzoka akapinda mumba. Uyu haana kuenda nyika iri kure but anga ari pamba kwete mumba. Ndakanzwa vamwe vachinditi mufundisi ndine makore akawanda muchechi but Mwari wacho haasi kundikomborera, but ndaona vamwe so hey, 2 minutes ngouya so zvake zvakutoita. Angangodaro anga ari kure akazouya mumba. Iwe hauna kuenda kure, uri pamba hausi mumba. There is a difference kuva munashe nekuva panashe. Kana munhu ari panashe, Ishe vari apa, iye ari pano. Ishe vakafamba akasatenda anosara. But kana uri munashe, kuna Ishe ndokwauri. So mukomana akasara pamba uyu anonzi panashe, akadzoka ndiye anonzi munashe nokuti wakasvikira mumba uyu ari pamba. Baba vakamunyengetedza vakatadza kumuhwina. Self righteousness inoita kuti umise the real plan of God. Learn to have, inzwa, Mwari akada mumwe munhu zvinokubata papi? I have seen people who are angry kuti machechi achawandisa, hatichaziva kuti topinda ipi. Kuwanda kwawo kunofadza Mwari zvisingaite. Chinoita iwe usafari hausi Mwari, nokuti akawanda ari kupa vanhu opportunity yekuti munhu asashaye yake. Alright, iwewo kana mashopu zvaakawanda uri kutengerei chingwa? Ta mashopu awandisa, chingwa chacho unozotenga mupi? Unongopinda mauri kuda kutenga chingwa wotenga. Pane here pawakatadza kutenga nokuti mashopu awanda? Nhasi handisi kumbonwa ino mabhotos tese ane doro, takushatonwa mupi? Ah, kana uchiida inwa. Kuwanda kwawo itori favor, bhururu. Haufaniri kushaya yako. Tama chechi dzacho so vanodzvanyirira, ini ndinomboti nwirei Roma iriko, enda. Ainini wakadzi vanondinetsa so saka chechi dzacho varongoparidza nyaya dzangu, enda kumarange utore 16 uri ikoko. Baba dzakawanda zvekuti ukatoshaya yako ipride, nokuti kunoitwa zvaunoita kuriko chopisa. Excuse yausiri kuendera kuchechi ndeipi iwewe? Kana iri yevakadzi yekwamarange inoita wopoenda, kana kuri kumborova Roma iri kunwa, enda. Mweya uri mauri hausi wekutamata. Excuse yese yauri kupa haiexiste. People, hear me very well. Prodigal son akabva nyika iri kure akadzoka pana baba wake. Problem yaakaita adzoka, aida kuti baba vamutreate sezvaanofunga, yeti baba vakamutreata sezvavanofunga. Iye akati, "Musanditore semwana." Ivo vakati, "Mwana wangu adzoka." Nhamo yatiinayo haisi yekusauya kuchechi. Nhamo yatiinayo ndeye wrong message tapa chechi, nokuti pamwe pacho tinozvidziita tichiti we are not worthy. Ndakatadza pasi nekudenga, handikodzere kuva mwana wenyu. Character does not give you qualification to become a son. What makes you a son is the blood in your veins. Blood makes a family. Character does not give you a family. Saka uchiona even une mwana wako anoba, humuchinje surname. Character haichinje bloodline. Problem ine mukoma now is ignoring the message of the blood. Vanhu vakasaparidzirwa zvakanaka pamusoro peropa raJesu, they continue to think that they are inferior. But chakakupa qualification kuti uwe akakodzera, the blood was shed on your behalf. Ukaignora vhangeri reropa, Bible rinoti ropa rinotaura zviri nani kudarika raAbhero. Do you know that the blood speaks? Izvezvi ukaenda kuchipatara uchikosora, unosvika uchiti handine chikosoro. Chiremba akakutarisa akakuti imbotorwai ropa kuseru, wega unenge wakutya futi. Unotoziva kuti ropa rinogona kunditengesa, harina mashuwa, rinogona kutosiya zvechikosoro rakutaura zvimwe zviri negative, zviri negative ipapa. Mukomana akaramba pamuviri, anongoti takuita DNA test. Unotya iwe uchiramba, unotyei? Unozati ropa handigone kurifurira kuti rambawo. Ropa riri genuine baba. Waneta kuramba, rinongokudza kuti mwana wake. Rokuzoza kuti ropa risadaro akomana. Hey. Paakadzoka kumba, ropa riri mai ndoriri muna baba, but mafungiro ake ati musanditore semwana. Vanhu vari kunatsa nemafungiro avo, havasi kusarenda ropa rakadeuka kuCalvary kuti rivape mafungiro. Ndoda kuti utaure chinji kana wakugamuchira Jesu, iti I'm worthy. Ah, baba, handina kukodzera, ndangouya pamberi penyu semutadzi. Kana wakagamuchira Jesu hausi mutadzi, munhu atadza. Enda uchizvipa character nechinhu inzwa ka character yauri kuzvipa chinhu changu chava pauri kwete zvauri. Kana usina mari unoziva here kuti hausi murombo, uri kuexperienza urombo, nokuti urombo chinhu chaunogona kuexperienza, but kuva murombo yato identity. Saka uchaona kuti mari zhinji haikuite mupfumi. Saka uchaona kuti mukorokoza kana akabata zhinji, mupe 3 months anodzoka pasaizi yake, nokuti murombo kudhara. Mari haikuite mupfumi. Ibate oni unonge wakudza vanhu story ndandiinayo, hausi mupfumi, because kupfuma is the state of mind. Uku ndokunozadza uku, uku kukazara uku kusina chinhu, uku kunopedza uku. Hautombobirwa uku, kana kusina chinhu kunokubira wega, unonge kusha kuti yakaenda kupi, yakafamba sei. Mumwe akazoyaza mufundisi namatirei, handizo ndikabata mari inoenda kupi? Ndikatatana mubvunzo ndeuyu, iwe ukaibata unoenda kupi? Nokuti kwaunoenda ndokwairi kuendawo ikoko. Baba, musanditore semwana. Ndozvaafunga paatadza. Baba ari kumutsvita sei? Mwana wangu adzoka. Iye ari kuti aiwa, musanditore semwana. Ndo problem yatinayo kuchechi nhasi. Vanhu vakauya kuchechi, vakauya kuna Mwari, but havasi kushanda maringe pfungwa yaMwari, vari kushanda maringe zvavanofunga. Saka uchiona paanoita prayer, anoita prayer inomuexposa than inomupa blessing. Prayer yake yese aringe achidemba, achitaura zvinhu zvekuti Mwari anotoshama kuti munhu akagamuchira Jesu here. Dai matinzwira tsitsi, matirangarira Ishe. Wakarangarirwa, ukanzwirwa tsitsi, ukapiwa Jesu semwanakomana wake. Kana waa mwana waMwari, utori mustream yevanhu vakaranga. Ukasangoziva your true do you know the devil kana achataka munhu, chinhu one chaanotanga kushandisa as weapon to check if you know your identity in Christ. Saka mugadheni akanzi, imi mukadya muti uyu, Mwari ari kutya kuti munofanana. Yet mukariverenga rinoti kudii? Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Munhu akatosikwa nelikeness neimage. Chinzwa temptation, mukadya munofanana. Kureva kuti dai vaiziva kuti vakatofanana havadye, vaiti saka hatichadya, takatofanana kudhara. Kureva kuti Satani paakaziva kuti hamuzvizive kuti makafanana, you are now vulnerable. When you don't know your identity in Christ, you live in crisis. First weapon yadevil yeidentity. Saka paakaidza Jesu akati, kana uri mwana waMwari, shandura matombo. Itori imwe statement. Number one statement, if you are the son of God. Checking on identity. Zvakataurwa papi? Achibhabhatidzwa naJohani, denga rakavhurika rikati, "This is my beloved son." Saka Satani kana akukuedza, Anoti kana uri mwana waMwari, ari kucheka kuti mudhara paakataura wakanzwa. Saka yekusanzwa pfungwa yababa inoita kuti uzvidhaute. Ai, tiri kutukwa isusu, tiri kutambudzika. So taka information iri dangerous. Ndakakura ndichitoudzwa kuti vanhu vatema ndevenhamo. Kusvika pandakazoona Obama aapresident kuAmerica achitonga varungu ari munhu mutema, ndokuona kuti vanhu research yavo yange isiri correct. Pane vanhu vatema vakaita nhamo, vakanyepera vanhu kuti vanhu vatema ndevenhamo. Ndakakura ndichiudzwa kuti munhu anokakama anorova, kusvika ndakazorova mumwe wacho, ndikaona kuti ava vanoroveka. Research yacho was not correct. Kuti munhu anokakama anorova, ndakamutsika, ndikati ah, saka zvoro inoroveka timu. Information inogona kucreata fear, information yawakanzwa. Saka problem yedu, hama dzangu vatendi vese, haisi nekuti Jesu haana kuita zvinhu pamuchinjikwa. Ivhangeri rakazoburuka nevanhu iye apedza kuita basa pamuchinjikwa. Rimwe rinokondema, rimwe rinopa mhosva, rimwe rinosunungura vanhu, nokuti vakasunungurwa kare naKristu. Baba pavakaona mukomana achiuya, Bhaibheri rati hanzi vakamumhanyira. Vanomhanyeiko? Ndopega paunonzwa kuti baba vanomhanya. Ndinoti mascriptures ese, even Jesu audzwa kuti nyaya yakaoma sei, hakuna kwaakamhanya. Even paakaudzwa kuti Razaro wafa, afamba, hakuna case iri emergency. But apa ndopane emergency. Apa vari kutyira kuti akaonana namukoma pamba hauye. Vakatoziva kuti pano ndikasatangira mukomana ari pano, akamuchuma, akamuvurira raake rekumahure, haamupindire koko. Why? Nokuti pari kuti baba aidya mari nemahure, ari kuti pamwe hamuna idea. Komana haana kumira musha. Usati nevanhu vanotoita kuti vada kuudza Mwari zvinhu zvomumwe munhu. Maonero aunoitwa naMwari akasiyana nemaonero aunozviita. Zviri mure kubva ipapo. Saka the elder brother's gospel haasi brother ari outside in our times, is five common sense is your elder brother. By common sense you don't worship God. You worship God in this way: you surrender your mind to the mind of Christ. Saka Romans 12 2 ichiti your mind must be renewed by the word, kureva kuti the word must overpower the way you think. Saka uchiona kuti mukaisa mafungiro enyu pakunamata kunorema. Kana mvura ikanaya, mubve ipapo kuti Mwari abate shuwa kuti muri serious. Yet ari serious ndiye Mwari wacho, kwete imimi, nokuti iye ndiye akapa mwanakomana wake mumwe akakufira iwe ungonaiwa usi kufa. Ari serious ndiMwari, kwete vanhu. Saka musazviomesere. Ndakana tikanaiwa tisimuka, anobata shuwa nhasi. Tinoreveswa vakoma. By revelation ari serious ndiMwari. Akakupa mwana mukomana mumwe woga kuti akufira, akuponese. Iwe wako kuti umupe hazviite, woda kutry kuita serious nemvura. Vakoma, people, hear me very well. Rome, I mean Matthew 11 28 na 29, painoti takurai joki rangu nekuti rakareruka. Imwe sign yekuti kunamata kwauri kuita kuri correct, you find pleasure, kunoreruka. Anonamatwa ndiye anoti takurai joki rangu nokuti rakareruka. Ukanzwa richirema, usashingirire, tura ubvunze bishop kuti hamuna zvenyu zvamatopa here. Muridzi chaiye ari kuti zvofanirwa kureruka mani. Inda kunamata kubva kwaoma kudaro, iye Mwari wacho kutotaura naye anototi, "Call unto me, I will answer thee." Mwari ari ready kutaura nevanhu. Kutaura nemunhu waMwari three wire uye zvano apa ndibishop manje. Inga zvaoma so, because unoora three kai kuti uchiona inini i3 futi. Mwari akadhura kudaro haana matiki. Africa imo munamata type yaMwari uyu anoda mari yakaenzana nesalary kuti uone vanhu vake. Ah, I'm sorry I'm going this way, but anyway, the truth is the correct gospel is light. Ukasangana nevakoma i3 wire, ukasangana nababa vanobaya mombe iwe wakatadza. Ndoyakabhowa bhururu uyu timgara muri kurayira mombe. Mukomana uyu kana kana kutobhadhara kanoita punishment. Zvanzi vakamuona ari muroad. Let me talk about the road. Jesu anoti, "I'm the truth, the way." So mukomana paakapinda muroad Paakapinda muna Kristu, in the way, was already forgiven. Akamuona ari muroad, and Jesus is the way. Kurati when you are in Christ, you are no longer condemned. Baba vakamumhanyira. Why? Is already in the right way. Vhangeri reropa nderekuti amumba baba vakauraya mombe, ropa rikadeuka, rikacover sin yanzi nemukoma aita zvemahure. That sin was covered by the blood. Vhangeri rechinjikwa reropa rikasaparidzwa kuchechi, people condemn themselves. Vanhu vanozviomesera pakunamata, iye Jesu akauya kuzovarerutsira. Do you know kuti Jesu paakaenda pacross ane nyaya dzaakabata? Bhaibheri rinoti aripo akadanidzira nezwi guru, mucheka waiva mutemberi ukatsemuka kubva kumusoro uchiya kuzasi. Mucheka iwo raiva keteni raiseparate vanhu pamanamatiro. Vainamata vari kuseri kumbombera nokoita mapristi vaienda muHoly of the Holies vachinzwa Mwari, vozoudza type isinganzwe Mwari pasame chechi. Saka Jesu paari kutsemura keteni, ari kuti ndakupai identity yekuti zvinoitika kuseri zvaakuitika futi kuseru. You have the same opportunity. Chatakasiyana, hama dzangu, magift. Chatakafanana, marights. Unotonamata Mwari achikunzwa iwewo, zvinobvumirwa, hakusi kupanduka, kuimprove. By right you are a child of God. By gift we are different. By right we are all the same. That's why the curtain was torn. Keteni irori raita kuti kana vanhu vapiwa zvipiriso vachinopisa kuseru, kana akada kunyudza vanhu achitapa Mwari ari arova, ndizvozvo, hakuna anoona. Ndo zvakaita kuti Hana atambure for a long time asina mwana, nokuti pachechi paaipinda baba naHofini naFiniasi, zvaifanira kupiwa Jehovha ndo vairova. Chaita kuti Hana asaone papa neketeni. Saka mazuva ano takarisona futi. Saka uchiona chese chinoitwa mukunamata, unomirira munhu waMwari. Iwewe hauna basa naMwari wacho, haumumirira mutaure mese kusvika munhu waMwari auya. Ende akauya akati, "Right now, demon out," madhimoni okuda votoombera kuti you is a great man of God. Let me shock you. Mark 16 17, if you believe, you cast out devils. Harina kunzi if you become prophet or man of God or pastor. If you believe. Kudzinga mweya yetsvina marights, haasi magifts. If you believe, not if you become bishop. Handiti uri mutendi? You have the right to cast out devils. But izvozvo zvinoita kuti vanhu vaungane, womirira munhu waMwari kuti abate mic oti, "Out right now." Yet asati auya, munogona kufanoita hatina kwenya, hamubvumirwe kuti zvinoita kutoti mweya tsvina ngautame pano. Uya a believer, it's by right. Vanotya kuti ukazodzinga iwo asati vauya, wada kutanga yako asaka usingakuudzika. Surely by right you can cast out devils. It's in the scriptures. Mark 16 17, if you believe, you cast out devils. But munotonzi mirai, man of God is coming. Wauya wabata mic, "Out right now, out right now." Madhimoni ochema unoti shuwa munhu waMwari auya. Maigona kufanoita vachinoita kuti fanoitai unoenda nechimuti, unozoita mbiri kuti adzinga bishop asati auya. Hear me very well. Vhangeri ramukoma riri dangerous. Saka baba vakamhanya mukomana asati aonana namukoma. Vakatoziva kuti mufana ari kuuya uyu akasangana nablazi vake mumba mupindiki. Blazi vane rekodhi yekuhura stereki kwemukomana uyu. Ini ndine rekodhi iri clean yekuti was dead, is now alive. Saka paakudiwa vhangeri rechokwadi kukasikira munhu akatangirwa nerenhema mumba haapinde. Vanhu vazhinji havasati vamupresence yaMwari, but vari present pachechi, nokuti kune vhangeri rakavatangira ramukoma. Mukoma ari kurwadziwa kuti munhu yadzoka kuzorova futi. Akapiwa mari akaenda, apadzoka abayirwa mombe, ini handisandarova kana mbudzi. So is bitter. So vhangeri rangu riri kuti wakainga Mwari kwete munhu, wakainga baba kwete mukoma. Tsvaka kuziva pfungwa yaMwari kwete pfungwa yemunhu. Pfungwa yabhishopu nepfungwa yaMwari gona kuzvipatsanura. Vanhu vaMwari havanoshandiswa naMwari, pamwe pacho vanozvishandisawo. Sati wazvinzwa, Isaya anotumwa naMwari pana Isaya chapter 6. Ndiani andingatuma? Akati, "Ndiri pano, nditumei." Ko Isaiah chapter 1 to 5 yakanyorwa nani? NaIsaiah asina kutumwa, kusanozvituma. Vanhu vaiteera Jesu vakaenda kuna Bartimeo vakati nyarara, vanga vatumwa here? Kusanozvituma. Vakazotumwa kunzi budanei, kuda kuti vasati vatumwa vakafanorova. Gona kunzvera kuti mufundisi vari kufanorova but isha vasati vakutaura. Kana kunzwa kuti mfundi Mwari vapedza kutaura but mfundisi vakutaurawo. Uko kana usina kukura uzvinzwi. Mota yatinoti moto iyi inotochinja magiya ari mature achidrive anonzwa kuti giya rachinja but asina anongoti zvinongoenda zvakadaro zvinotochinja mukati but zvinonzwiwa nemunhu amature kuunderstanda motikari. Ndichitoparidza kudai mweya uri mauri unofanirwa kunzvera kuti apa tsano vari kurova chairo raMwari apa vakurova zvavo unofanira kuzvinzwa. Unofanira kuzvinzwa. Munhu anogona kutoparidza akatopedza akatanga kutaura dzimwe nyaya vanhu vachingoti powerful iye apedza. Ndatopedza rega nyaya dzedu panapa. Ndokumbira tisimudze maoko. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your covering. We thank you for the blood of Jesus that was shed for all humankind. Vakoma vasati vasvitsa shoko risiriro rekupa vanhu mhosva, tiwanireiwo nyasha mutsvene nekuti taa munzira inonzi Jesu. Tivhumbamirei nenyasha dzenyu, timbundireiwo Mwari, timhanyirei. Tisati tabatwa neushumiri hwepfungwa dzevanhu, pfungwa yenyu Mwari ngaitivhumbamire tiwanire favor. Mukomana akadzoka mukamupinza mumba, tiiseiwo mumba menyu Mwari, tiiseiwo mupresence yenyu. Wakaipa asati atibata, imi tibatei neruoko rwenyasha muzita neropa raJesu Kristu weNazareta. Amen. I want to pray with people who knows kuti ini ndine pfungwa yandainamata through ndisinganamate through the mind of God. Ndati mukoma ndaparidza nezvake i5 common sense, that's the brother. Why? Nokuti mukoma paakanyengetedzwa haana kupinda mumba. Uyu ndiye mukoma wacho kudenga haapinde. Bible rinoti nyama neropa hazvipinde ushe hwaMwari. Saka ukanamata through nyama neropa uri kushandisa pfungwa yamukoma asingapinde mumba. When you worship through common sense, you are using the mind of the brother. But when you worship through the mind of God, you are entering into the house. Please, there is no longer condemnation to those who are in Christ. Kukundikana kuriko, nyasha dzichiriko. Mwari ndiye anovhara door reareka kwete Noah. I'm not closing a door to anyone. The door is still open. The grace is still available. Come to Jesus. Kana pane asati agamuchira Jesu, that the purpose of this ministry, I want you to receive Jesus. Kana wakagamuchira Jesu ukadzoka kumba, ukatakwa nevhangeri ramukoma, thank God you have been delivered. Hauna kuinga vanhu, hauna kuinga bishop, wakainga Mwari. Namata munamato wekuti Mwari, help me, mukoma asati andibata. Baba vakamhanya, vaitoziva ndikafamba ndinotangirwa nemukomana ari pano akadzora mwoyo wake. Nyasha ngadzikumhanyire usati wabatwa nezvinhu zvinokukuvadza. Father, I pray for your grace and your favor. Vasati vabatwa nezvinovakuvadza ngavabate neruoko rusina kupfupika. Vasati vabatwa nechinhu chinonzi failure, ruoko rwesuccess ngarivavhungamire. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you. God bless you. We meet.